nawe mukoma anonzi Shinga Dube aiwa achizokura moto manje taona vanhu vachizowana pekubatira manje vakauya vakablackmaila the regime vachiti aiwa the regime iri kuinvolvwa mune zvinhu zvisina kunaka nekuda kwokuti maevents acho anongoitika zvinhu zvinongoshamisa so zvinongori mysterious ngoti pachingobvoitika chakati unoziva kuti mbona kusiko pachingobvoitika chakati unoziva kuti chakati chatoitika pana basara mina mashuka muda nyoko pana bro subscribe or like or turn on the bell icon pana this headline ramuri kuona iri so amuziva nyika unoziva kuti aiwa a ZANU-PF member and a war veteran Shinga Dube he passed on yesterday. Pane line rinobuda rakapostwa musi waSeptember 2 anoti vachiti political member Shinga Dube who told Mugabe to name his successor strikes again, says no to third term. Taona kuti uyu Shinga Dube aimisa third term achiti aiwa mutungamiri wenyika since vakawirana uye nyangwe akanotaura nyangwe nekuchina nyangwe pamupublic address achiti aiwa is stepping down. Panapa akakatra mashoko akati yes no to third term. Vakomana vana oine mudhan'uve ngavamire zvavari kuita, vakomana vese vada kufosa mutungamiri wenyika kuti extend his term ngavamire zvavari kuita. Vanhu manje vabva vachizoona kuti that political member abva achizotsakatika. Vanhu vakubuda kutaura mashoko achiti aiwa kungodhimanda kwaita achiti no to third term achimisa mutungamiri wenyika ava vakomana vabva vamurongera. Mashoko atiri kuona kuti ari kutenderera achitaurika munyika yeZimbabwe tiona aiwa vanhu havachanyatsi kutrusta the regime, havachanyatsi trust the ruling party vachiti aiwa vakomana ava havatombodi zvekukanganisiwa. Ndotiza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro aiwa pekushayika kwaita Shinga Dube moziva kuti aiwa akagara ma-health issues ake aiwa kubva kumashure ari kuestimatwa kuti 10 years kubva from now tidzokera back. Toziva mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda comment section yedu, musano subscribe or like, turn on the bell.